Kuma guys, pane yanda kanzoka pa weekend panapo. Ndasingatomboketi kuti kune shona yakabaka kudai so. Please. Chimonzwa nyaya. Pane munhu anoziva kuti bhazi rinonzi chini chishona chaiyo chaiyo. Chishona chakadzama chaiyo chaiyo. Bhazi rinonzi chini chishona chakadzama. Hayi yakapusa guys. Rinonzi duta vanhu kairo. Ende dzinoziva wena. Duta vanhu. Makaipa chibaba. Iwa isando dzenyu kana. Saka second question guys. Chinzwa manje. Ambulance inonzi nechishona chakadzama chaicho chaicho. Saka pa ambulance apa manje. Zvakamira sei? Guys. Koi ndo yacho kainotonzi duta varwere. Chibaba chacho. Duta varwere. Hamusi kuita. Duta varwere. Iwe. Saka third and final question guys. Saka kana bhazi riri duta vanhu. Ambulance riri duta varwere. Ko team riya rinenge rine mapango, mazi Chrysler, maFerrari, maBentley, maRolls Royce, maRange Rover, mwaya moketa. Inozonzi jima nje iwe. Apo manje. Iyo here iyo. Apana wami. Iyo ndo inonzi duta mababy. Pakaipa. Maguruani. Iwe, vapa vauya vakapedza magodzi kani. Iwe, unokwara.